Dzimwe nyaya uchidzinzwa dzinoita kunge horror movie. Zvinhu zvinototyisa kana izvezvizvi tototya kana kugara. Mhuri yekwachikoto mushure mekunge vashaikirwa nevazukuru vaviri vakazoona rimwe rinda rakafukunurwa. Akafukunurwa mamawanikwa zvichokwadi muguva machona hamuna munhu. Vanhu vakatouya vakachera guva remwana vakaisa ivhu hembe dzakaputiridza mwana ndidzo dziri mukati meguva. Norema inyika inorwadza kuti washaikirwa wosvika pakushaikirwa zvekare nebhodhi kuti uzive kuti vanhu ava vari kundoshandisei, pada vari kutoshandisa pabhizinesi rangu, pada vari kutoshandisa isusu mukati mokurarama kuti iwo wararame. Hatichanyatsobvisa kuti zvinorwadza, zvinoshamisa. Kapaine rata riya rinovharwa munhu achivigwa, tichingonobvisa rata pamusunganofukunyura kubvisa zvimavhu zviya nefoshoro. Kabva tatanga kuona mamwe marepa netirauzi rakapfeka mwana retracksuit. vakatora saka mwena akakurika nokupinda mukati.